Welcome to TV Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. President Emerson Mnangagwa vapa vana vaviri ma 5,000 USD 5,000 USD. Mumwe anonzi Peace, mumwe anonzi Lukmo Magaya. Vana vaviri ava vakabetsera vamwe mai kumhondoro vanga vakurumwa negarwe. Vana ava vakarwa imwe hondo isina kumira zvakanaka, vakarirova vakadhonza mai ava. Video yachona yakabuda last year if I'm not mistaken. Vanhu vachiti vana vatinovatenda, vana ava vanogona. Saka vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana pamusoro penyaya iyi. Pane nyaya inonzi mixed reactions. Varipo vamwe vadedzera kuti aiwa Mr President magona, vamwe vari kudedza kuti hapana zvatinovatenda, ibasa ravo, imari dzavari kubira vanhu. Aripo mumwe munhu auya akati ndo zvinoitwa kwete kungoba mari chete dzevanhu munyika. Mumwe munhu akati why these a scholarship are not available for all Zimbabweans. Atoedza kuti muda kuti mupe vana ava chete sei asipo ma scholarship. Mumwe munhu akati pledged kuita say it's his actual job this guy to make sure that there is free education and everything needed nevana vese vemuZimbabwe kwete ava chete. So guys, handizivi tinoti kuti vamwe vari kutenda vachiti ndo zvavagona vapresident Mnangagwa, vamwe vari kuti hapana zvavaita apa imari dzevanhu dzavari kubira vanhu. Mumwe muna vakati brave kids indeed, saving a life while risking yours, that's the definition of heroes. Mumwe munhu akati thank you Mr President for the token of appreciation, boys deserved it. Ndo zvataurwa, vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Handizivi guys kuti munoti kudii nazvo zvaitwa navapresident kuti vaite vaudze kuti vanovaipa free education, vainoenda kuchikoro kusvikira ameno, asi vanhu vari kuzviramba vachidedzera kuti aiwa tinongotendawo zvedu but problem imari dzedu dzamuri kutibira idzi, saka hapana zvekutenda, mangoita zvenyu but nothing else.